Ndinoda kukugamuchirai hama neshamwari pachirongwa chamunovigirwa neMandara Online SDA Church sabata rimwe nerimwe mangwanani, apo patinotaura nyaya dzechikristu nechivanhu. Toda kutenda chimwe chiri kuita kuti mapurogiramu edu arambe achienderera mberi ifeedback yatinoona inobva kwamuri. Patinenge takanganisa munotibatsira semuchairi wechitima kuti basa redu at the end zita raJesu rigoonekwa. Muzuva ranhasi tisingapambadze nguva, tine nyaya yakanakisa usingaiti inoti ndaimbova ng'anga, ndaitoshopera, ndaitobatsira vanhu. Saka Mwari vachataura nesu panguva inoi. Ndichapa pastor vazviintroduce vakwazise vateereri. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri, tine mufaro mukuru kuti tiri kufamba tose pazvirongwa zvapfuura. Tiri kutenda nekudirecta kwamuri kuita chirongwa chino kubudikidza neminamato yenyu, nekurudziro yenyu, nemibvunzo. Dai Mwari akukomborerai murambe makadaro. Zita ndini wenyu mufundisi Mapurazi. Tinoda kutenda pastor nekuva nesu nguva dzose pachirongwa chinochi. Amen. Our guests vatinawo mustudio muzuva ranhasi, ndokumbirawo mugamuchire vateereri. Tinogamuchirai vateereri, ndichifara kuvapa nguva ino kupupura upenyu hwandakararama kusvika pari nhasi. Amen. Mwari ari mubatsiri wedu nerwendo rwatakafamba. Ndinonzi Mrs. Risina Modzini Makirimani. Ndo zvazviri ndopindira mukati mesangano rino re7th Adventist. Amen. Mwari achitibatsira kubva gore randakatendeuka kusvika pari nhasi. Amen. Tinoda kutenda tisati tatangisa program yedu muzuva ranhasi tine chirongwa chakanakisa. Munoziva Pastor Momba, Pastor Mapurazi, tirive kumabhuku. Chokwadi. Iri ndo ratinoti picture iri rekuti rinogona kunyatsokuiswa mukati memba mumachechi kubatsirana nehama neshamwari kuti vadzidze shoko raMwari. So muchaona kuti mapicture edu anokavha doctrine echechi yedu ine way yekuti vana nevanhu vakuru vanofarira shoko raMwari. And also anokavha prophecy, anokavha health message, anokavha partly great controversy. Saka mukudzidza nevana nguva diki muchaona health message yakutotanga kudzidziswa. Tichienda mberi tatowe muBabylon, tine bhuku racho, panenge pane bhuku rinenge riripo. Tatowe muBabylon, this is chapter 1, and then panapa taapa chapter 2 yebhuku raDaniel, Nebuchadnezzar achirota hope, and then tina Daniel akunamata zvichienda zvakadaro. Saka tinoshuvira kuti church imwe neimwe tiinveste kudepartment revana, vanhu vakuru tichibatsirana. Mwari ari mubatsiri wedu. Saka tinotenda tava kuda kutangisa program yedu. Ndichakumbirawo mai vangu mutinamatirewo. Regai tinamati. Kuna Baba wakatendeka vari kumusha wamusoro kudenga, namuponesi wedu Jesu namweya mutsvene ari pakati pedu, tinodzosera mbiri nerikudzo nenyasha dzamatiitira muzuva ranhasi. Ibipi chairo nemhaka yekuti kuno vazhinji wakanaka kufura isu warara. Asi matendera mweya yedu nenyama zvisanganiswe panguva ine yamangwanani. Mbiri ngaidzosere kwamuri nekuti zvakafanira imi. Hatina chakanaka chatakuitirai Mwari wamasimba ose. Mangozviona zvakafanira kuti pamwe pada muzuva ranhasi tingagadzise zviri nani ukama hwedu nemi. David Jehovah ati iyewo Lord create a new heart. Zvirokwazvo tinokumbira usiku mwoyo mutsva watiri kufambirana nawo nezuva ranhasi. Nechiitiko chiri pano Jehovha chingasika mwoyo mutsva uchaita kuti tienderere mberi nekubata basa renyu acho mangwanani nekuti usiku unouya. Panguva ino Jehovha chitibatsirai, mutirwire pahondo ino yatiri kusangana nayo mukati menyika ino. Vazhinji wakafamba neiyo inzira, pamwe chete neniwo ndakambofamba mairi, asi ndodawo kutendai kuti makatisunungura. Taawasununguka muna Kristu Jesu. Chitaiwo kuti tiraramire imimi zuva rimwe narimwe, kuti kupera kwezuva nekudoka kwenguva yeupenyu hwedu tionekwe tiri maoko akakotsekana. Mazita edu onekwa akanyorwa mukati metsamba reupenyu. Mbiri nerikudzo todzosera kwamuri nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tanamata. Amen. Amen.
toda kutenda zvakare mukukuchingamidzai mupurogiramu yedu. Ndaimbova n'anga, havasi kuti ndiri n'anga, havana kuuya pano sen'anga, but vauya pano kuti vatestify kuti kudenga kuna Mwari anogona kushandura mwoyo yevanhu vanoita zvekushopera. Munoziva kana pane chinhu chinotirwadza chinoodza mwoyo yedu, kana vamwe vaitombova n'anga dzacho vasangana naMwari, chinorwadza vanhu vakanditarisa vanoenda kuchechi vari kutoenda kun'anga kwacho. Pastor Mapurasi, Mwari akakunhongai, maimbova muprofita, ndokwamakанhongwa naMwari, mukaona kuti hazvina maturo. But panyaya tinayo yeun'anga, Mwari anoti kudini? Ndezvipi zvamungada kuti titaure? Toda kutenda zvikuru. Nyaya yeun'anga Mwari akabvira kare achinetsana nen'anga kubva kutestamende yekare. Ane ndima dzakawanda dzaakanyora achitsura vanhu kuti varege kuenda kun'anga. Kune ruvara runonyanya kushandiswa muchirungu runonzi divination, kana kuti kuuka muchishona. Ndezvipi zvinoitika pakuuka ndozvingaenderana neun'anga uri kuitika iko zvinozvi, kuti munhu anogona kushandisa masimba enyika isingaonekwi nemaziso, atinoti supernatural world, asiri masimba aMwari, kuzivisa vanhu zvichauya kumberi, yatinoti fortune telling, kana kugona kurapa zvipotswa, kana kutsinga vanhu vanogona futi kuita zvimwe chete izvozvozvo. So ndoda kungoverenga mavhesi maviri ari panapa. Pane vhesi rinowanika pana Mabasa chapter 16, Mabasa aVapostora 16 verse 16. Ino takati tichipinda pane imwe nzvimbo yokunyengetera, tikasangana nomumwe musikana aiva nomweya wokuuka. Aiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuuka kwake. Aiva musikana, akanga ari musikana yakanga iri n'anga. Saka Pauro anoti pamwe chete naRuka vakasvika pane imwe nzvimbo yokunyengetera, ndobva vatosangana nemunhu akanga ari mubasa rokubatsira vanhu kubudikidza neun'anga. Zvikanzi zvanga zvaitisa mari kwete iye, asi iye aiva project yaipinzira mari vatenzi vake. Zvabva zvandiudza kuti saka panogona kutoita vanhu vari kushandiswa kuunza mari isingabatsire ivo vangatohoreswe kubva pamari yavari kushanda, asi vachishanda nemasimba ari muspiritual world. Ndiyo akaundi yekutanga yatinoona yemusikana, uye tinotoona kuti hazvina zera, zvinogona kunhonga munhu ari mudiki kana kutora akura. Wechipiri aripo ipapo mubhuku rimwe cheteri, ndiMabasa aVapostora chapter 8, ukaverenga vhesi ya9 inotaura zvekare mumwe murume akanga aripo. Mukabva pavhesi ya9 inoti, zvino kwakanga kuno mumwe murume ainzi Simon, aiva n'anga kare paguta iro, aishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba raMwari. Vakamuteerera nokuti akanga avashamisa noun'anga hwake nguva huru. Saka pakaita futi mumwe ainzi Simon. Munhu uyu aiva n'anga zvekuti vanhu vazhinji vakaenda, paipakwa mota dzinoera pamba paSimon, vanhu vachinobatsirwa, vanoremekedzeka nevasingaremekedzeka, vane mari nevasina, vakadzidza nevasina, vaenda kunopaka paSimon, vadiki nevakuru. Zvikanzi akavashamisa. Asi chakandinetsa manje pavhesi iyi mufundisi, iri kuti vakati isimba raMwari. Vanhu vanoti vakangopiwa solution vanofunga kuti isimba raMwari. Bhaibheri ndoriri kuti n'anga, asi vanhu vari kuti munhu waMwari. Saka ndiri kuona Bhaibheri richinongedza futi kuti zvinogona kutoitika kuti vamwe vanogona kunzi vanhu vaMwari vanogona kunge vari n'anga maso eBhaibheri, asi vanhu vachiona vanoti vanhu vaMwari. Hanzi vakashamiswa vachitoti isimba guru rani raMwari, asi Bhaibheri riri kuti yaiva n'anga. Saka kune n'anga dzinoonekwa neBhaibheri dzisingaonekwi navanhu. Thank you so much, Pastor. Toda kutenda vadiwa vadikani sekutaura kwaita Pastor. Mukatarisa mubhuku raLeviticus chapter 18, 19, 20, machapters andataura anobuditsa hasha neuturu hwaMwari kunyanya kune vanhu vanoshamwaridzana neun'anga. Mai vangu ndoya kwamuri. Nyaya iyi
yeun'anga zvakatanga sei? Makaenda kunoromba here? Makaendeswa kun'anga here? Manjuzu here? Zvakanyatsokutanga sei? Ini ndaberekwa mukati memhuri ine vana 9. Okay. Vasikana 6, vakomana 3. Ndiri mwana wechitatu mukati memba yedu. Kumberi kwangu kune musikana, kumashure pamberi pangu zvakare pane mukomana. Then ini ndine wechitatu, kuzotevera vanoteera matwins nevakomana 2, ndoteerwa nemukomana, ndoteerwazve nematwins, mukomana nemusikana, ndikuzouya vasikana 3 vanoteera kumashure. Alright. Ndaberekwa mukati memhuri iyi. Vabereki vedu vachigara mukati menzvimbo yekwachikore uko, vanotiwo ndo makore andaberekwa 1962. Okay. Ndaberekwa mukati memhuri iyoyo. Mai wangu nababa wangu vakava vanhu vaitambura. Saka mai wangu vanotiwo musikana mukuru nemukomana mukuru vane wakambovatora vachichengetwa. Ini ndobva ndambosara namai ndiri mudiki. Vanotiwo ndichiri mudiki ndaiita zvinhu zvisina kujairika. Kwainguva kutaura kwamai. Okay. Asi ndazokurawo, ndakura, isusu takaenda kuchikoro nemari yedoro. Taitoti kana ari maholidays tinoenda mugomo tonodonhedza miti, tobika doro, rotengeswa. Saka mai wangu vane hisiri line yekuti vaitiwo pataibika doro rikanga raibva 7 days riya, vanhu vanouya vaya vachitenga doro taitengesa kapo 5 cents chinyi. Vanhu vaya vanotenga doro vaya pakatanga kuridzwa ngoma hanzi ndaitamba. Zvakadaro zvokuti vanhu mari dzavo nguva yozotenga doro vanobva vadzikanda pasi, dzoiswa muhomwe, kana dzaiswa muhomwe, saka doro vaizongopuhwa. Hanzi zvakadaro kwemakore akati kuti pasina chainzwisisika pamusoro poupenyu hwangu. Zvadaro ndakuma 12 years ndinotondera rimwe gore takaenda kuchikoro, ndakaendeswa muform 1 kuchikoro nababa wangu kwakunzi kuLydia Chimonyo. Sometime back, makore iwayo achine mazita anga arimo ana Sunnyside. Kwakaita hondo, vanhu makomrades akauya achibva angotora vanhu. Saka ini ndakati handidi kuenda. Ndokubva ndadzokera kuna baba wangu maMutare mataigara. Tagara imomo baba wangu vanonditora, vanobva vandiendesa kuna tete wangu. Pasati paratidza kuti pane chiripo. Okay. But pane ma-elements avaiona sababa. Ndokubva vandiendesa kuna tete wangu. Saka kuna tete wangu uko vaiita zvekuomberera mashawi nekuauchika zviya zvekuti shawi ribude. Okay. Saka ndakawa part of them. Ndichiriwo mwanana ndaingona tete handei. Saka taisvika totoridza mbira dziya. Saka ndairara, sometimes ndairara. But wakazoona kuti pane zvanyanya kunetsa, shawi harina kubuda, wobva wandimutsa. Ndoridza hosho, toridza ngoma, poridzwa ngoma. Ndikatamba kana kuti ndikaridza hosho stereki, zvaibva zvatobudirira shawi riya robuda. Saka ndakatora gore rese ndichigara natete. But the following year kwakanzi ngadzokere kuchikoro. Ndobva ndadzoka mukati menzvimbo yeMaMutare, ndobva ndaenda kuchikoro. Ndakuchikoro kuya ndokwandakati baba wangu wainwa. Saka waiti kana wakanwa kada kuita mischievous, waita semunhu uya anokandira mbatya pamusoro pechibhimu line kuti 1 2 wachikanda. Saka mbinoziva minoti ndii chakanyatsoitika, ndinenge ndisina kutaura zvakanaka pana baba zvokuti wakabva wanditora tsvimbo yemhuri ndokubva wandirowa nayo. Matsvimbo aya ndaya matsvimbo ekudhara aya aiwa aikapoteredza nyoka aya. Tsvimbo dzekudhara dzana baba wedu dzainzi tsvimbo dzemusha, dzaiwa tsvimbo dzinenge dzakadhirowewa kana nyoka inenge yakagadzirirwa yakamonerera chimuti chacho ichocho wozobata kuita tsvimbo. Okay. Saka vakandirowa netsvimbo yenyoka ndopa zvakatotangira. Saka iyi yaitonzi itsvimbo yemhuri. Itsvimbo yemhuri, tsvimbo yemumusha. Okay. Saka ndo yakandirowesa nayo. Okay. Ndopa zvakatotanga robva ratotuguka shawi rabva rakutobuda. Rakutotaura baba wangu kwamba wachati. Vanotiwo ndakaomberera kusvika zvakaramba. Zvikanzi wakandisimudza wakazondiendesawo kune vanhu waizivawo zveun'anga. Hanzi ndobva wandirapira ndobva zvapera. But hazvina kupera zvisati zviya zvokunzi zvatopera. Zvaingoti kana ndikaenda kuchikoro zvikada hazvo zviri mukirasi ndongodonha necheya yangu ndotonzi ndosimudza. Saka pachikoro pataiwa tiri papari pachikoro painzwisisika kuti kune maricha house. Sangano racho waiziva kuti kunoitwa maricha house. Saka waitongotora mota yechikoro wotondiendesa kana kuchipatara.
pamwe ndaisvika kuchipatara kuya ndatofefemuka ndakuti ndiendesei kumba kwedu. Saka ndoenda kumba kwedu tonotaurana nababa wangu. Kusvika zvakadaro kubva ndiri kuma 12 years 13 14 kubva form 1 ikoko because ndakatomboskipa rimwe gore ndobva ndazopinda rimwe gore. Saka zvadaro baba vangu vanonditora vanondiendesa kuna sekuru wangu baba wavo. Saka isusu sekuru wangu vanoti izvi zviri normal kana kuri kwedu kumandau. Sekuru wangu ndewaya wanga wakachekwa nzeve inenge yakaita kubvarurwa pakati apo zvokuti munogona kutoisa kana chimuti chichitobuda nekoko. Saka vaitotaura kuti aiwa zvinowanikwa but kungoti inini ndakabva mumusha ndichiri mudiki. Saka zvinogona kundinetsa kuti ndiite follow up kusvika ndisekuru kusvika ndakazonzi ngatitoendei. Vakatozomupushwa nemudzimu unzi handei kumusha kwenyu. Saka taenda kumusha kwedu uku kunonzi kundanga pasi uku. Tasvika kuya ndo patakasvika tikanogadzirwa ndobva wasvika bva wandiinitiata. Saka maigona kusvika pamhango kana kuti panonzi panenge paine kana kuti rima asi paine dziwa remvura rinenge riripo asi kumberi kwacho haugoni kuona chinhu. Unogona kunzwa mavoices achitotaura zvazvokuti unonzwa kuti pane conversation iri kutoitwa but vanhu vacho hawaoni. Saka pamwe pacho vanonzi taakukugezesa wodira mvura inodirwa mvura yekudira kana yekudira kana ukatota hameno zvaizoitika kana ukatobva hausviki kwaunosvika wakanyorwa uneya watooma. Asi dzimwe nguva manje waisiya kana kuti nguo dzemukati unzi ngaasiye asi usatarise kumashure ramba uchidi uchienda. Sometimes ndaisvika ndonobikirwa pobikwa mishonga yoiswa mugati wopwititidzwa imomo wonzi tiri kugadzira kumutsigisa mwana. Saka zvakadaro kwenguva ndofunga takapedza anenge mavhiki mairi tiriko nasekuru ndobva tazodzoka mumusha. Tadzoka mumusha shayo ndo parakabva ranyatsodzika midzi paratengerwa machira maretso aya jena dema neaya rinenge rine black and white and red riya. Saka adaro machira iwayo ndo akanga andaishandisa. Saka zvaitosvika paextend yekuti kana ndakarara unotaurirwa kunzi mangwana pari kuuya munhu akadai ane dambudziko rakadai. Saka dambudziko iroro unoribata wakadai. Saka zvaiitika ndezvokuti maiti warara ukaudzwa wozoti iwo makuseni aya munofanira kumuka na4 moenda kuchikuwa monopira mudzimu wopira nyenya iya yawaoneswa iya. Saka kana baba wangu asipo ndini ndaitoenda kuchikuwa kwacho. Kana baba ndaienda ndega. Saka pachikuwa apa ndo patiri kuti mukitchen kari. Kitchen dzekare dziya dzainga dzine pamabhenji aye. Paiswa mahari paya. Chinonzi chikuwa nguwa guwa. Bozi chaiwa nguwa guwa. Bozi kukare kwakusina zvemapala. Vanhu vaiiswa kuchikuwa. Kana inini ndikafa ndaroorwa handiiswi pachikuwa chaamai wangu. Kana ndiri mushama amai wangu handiiswi, ndoiswa pachikuwa changu. Asi mai wangu nababa wangu wakafa wanoiswa pachikuwa. Ndo pawanoiswa pachikuwa apa. Kana pasina zvenhamo panenge paine hari kana dzinokwana kuita 9 dzinogona kuti hombe diki hombe diki. Saka dzogona kusvika kuma9 kuti hombe dzogarwa neimwe yakati kurei yogarwa neimwe inozogarawo ipamusoro. Saka muhari umo ndo mainga muine mainitiations akawanda because hawaiziva kuti hadzisingori hari hadzingoshandiswi nje nevanhu ende ikatoputswa hari iyoyo kana ari zvine chekuita nemarituals inotoripwa nemombe hari nekuti yaichengeta zvinhu zvakawanda. Kana anga ari marituals munogona kutoisa mbatya idzodzo dzaunopfeka wakubudirwa dzogona kutoiswa mahari dzotopetwa zvakanaka dzoiswa imomo dzotosiwa dzirimo. Kana wakuda kupira mudzimu munenge muine nhekwe inogara bute inogona kunga yakarukirirwa. Saka inogona kutoiswa futi mahari muya. Munogona kunga muine mbiya dzekare dzaiwa mbiya dzisiri dzekugadzirwa nevanhu dzevhu idzi dzaiwa mbiya
dzinogadzirwa nemuti waiwezwa kugadzira ndiro. exactly. Saka itonzi ndiro nebakatwa. Chiripo chibakatwa chibanga chinoweza kwese uku nekuku, asi chinovharwa chorukirirwa chuma kumashure chogara futi imomo. Kozouya kagano kaya kademo kadiki, but kanogona kunga kusaidu kane in shape of a moonlight, half moon, then kumwe kwacho kari kademo kanototema. Saka zvaigona kunga zvichengeterwa futi mupi imomo muri mudifferent hari dzakasiyana, nekuti paitonzi ipapapo maifanira kuzombo kudubura chanyokupukuta kunze muchisiya zvakadaro. Saka dzaigara pamusoro pevhiri regecho. Ndo zvinhu zvaisapota hari dziya kana dzakagara muchikuva, because hadzaigara pasi chaipo dzinondengendeka, saka dzaigara pamusoro pechi. Saka zvaiitika ndezvekuti kana paine marichaus ada kuitwa, kazhinji kacho baba vangu kana varipo ndindaitovaudza inini kuti munotanga nanhingi, because zvine protocol. Haungopiri mudzimu pasina protocol. Pane protocol, pane madzibaba anodaidzwa kusvika wasvika pana baba wokupedzisira. Saka chinoitika manje kune vanhu vanobudirwa kana kuti kunyika dzimo, vanotopuhwa, Satani anoziva the genealogical line yenyu, even nemazita, because anga atopo kudaro. Saka anotota kuti munhu uye ari kubudirwa ataure genealogical line inofanira kudaidzwa before tisati tasvika pane the recent one. Saka waizoudzwa manje kuti tanga nhingi wotera nhingi protocol. Saka izvozvo zvanga zvakatokoshera mhuri, ende hazvaiitwa kwachena, zvinoitwa mamba kwedza hwewa iyai yabuda, ndo pazvinoitwa. Mhuri inofanira kumuka wotopinda mumba, wanopfinya chisero, wakomana kana wachigara pachibhenji chiya ichi chemukicheni wogara, baba woenda kuchikuva wosvika unoita that ritual. Zvinova zvinhu zvatakararama kwenguva yakatoreba zvakadaro, hazvina kumbokanganikwa kana kuti zvakambotadzikwa munguva yacho iyoyo. Saka hazvina kuperera ipapo, zvakatoenderera mberi, ndichitokura shawiri chitomanifestawo, zvinoratidza kuti ndanda kubata pakuru. Chimwe chinhu chandaiita munguva yacho kwaiva kugadzira misha yevanhu. Saka pane pamambotaura panda ndichibvunza pamusoro pejeni yenyu, zviri kuratidza kuti tsvimbo yemusha yamakarohwa nayo ndo pakatangira nyaya. Baba vanozvitendere kuti pane zvinhu zvaivepo mutsvimbo iyi? Nekuti kudzinza kwavoka vaizvibhirivha, saka hazvina kumbowanetsa kuti vazonzwisise kuti tsvimbo yandarovesa mwana ine chekuita. Zvokuti mukatarisa even today, ndakunareta nekuziva Mwari nekutya Mwari. Even today unoona panofa munhu, baba wamusha wanofa, wazhinji wakasirwa tsvimbo. Panoitwa pane tsvimbo yemusha inosara. Muvanhu vagere netsvimbo, vanhu vane tsvimbo. Even ma7th Adventists vanongo ndakapuhwa tsvimbo dzababa wangu, but who knows kuti dzakatangira papi. Ndo pasingazikanwi nevanhu, vanhu havazive kuti tsvimbo dzakatangira kupi, ende dzaioperetwa sei, dzaishandiswa sei. Zvakafanana nekuti baba wangu wazofa, yes, but dziri kuacta basa radzo. Rimwe basa retsvimbo idzi nderei? Basa retsvimbo mukati memhuri rinosenzeswa seprotection. Baba vanofanira kunga vaine kusimbisa musha. Handi tsvimbo kana baba vachienda kunoparura kana even to break the grounds, vanotora tsvimbo. Breaking the grounds yekuti vada kupa munhu stand kana kuti vada kuti mwana wangu uzotanga kurima, vanoparura netsvimbo kudai. That's the initial yekuratidza kuti you are of our generation, whatever zvichakuita fall up zvirimo mutsvimbo, because ine nhoroondo yewakatitangira, yakararama nevanhu vari mumashure, yakaita fanika sebutton stick. Anditika, so that you win unofanira kusvika nebutton stick, handiti? If you win the race,
resi ye44 iyai ehe ndikamhanya 100 meters ndotambidzawo mumwe that button stick inofanira kusvika the last person anofanira kusvika naraahwina saka tiri kutaura patsvimbo ka as long iri mufamily the way it has been initiated you don't even know but the devil knows now kuti pakatangira tsvimbo yakatangira pana sekuru wapi ende waiita nezvei sekuru wacho ende vanga vakatakura chii ani mazvaona saka now it's a scenario which is taking from one family to another saka marituals hazvirevo kuti kana even muri ma7th Adventist mukamuine tsvimbo you don't know how it had operated ino munoziva kuti tinogona kutisai mari zvirema mumba iri mumba imo mumba munogona because ine macases yes tsvimbo ine macases it has its own cases and macases acho they are after one generation after the other munorevei yes I tell you haisi chinhu chekutamba nacho chiya mukaona chiri mumba chakangotsvetwa chinoita kunga sina basa but it means a lot in the family nokuti like tine misha yatinotoona mune tsvimbo idzodzo kunoti tsvimbo koti gano koti bakatwa gano ndo ramataura kakademo ikako kamukanogona kungoita kademo asi kari kademo kadiki diki kekuti iwo chikaona hakana chakanotenga but kari very influential in our denominational line as we are praying as we are doing whatever we basa rako ndiki kanongonzi ndeke wavhimi therefore akaisa ma-items ake in the family anorondwa nemhuri ende asingadi kunzi asiyiwe ende anofamba nenguva anofamba nemagenerations anoziva kuti this generation it might not take this serious but I will take it to this thing. All right. Yeah, thank you. Patoda kuenda now, of course I think it should another lesson with you, especially pama issues to do with chikuwa pachikuwa. No, it's okay. Pane hari dziripo nokuti kare chatinoziva pachikuwa paipai mari dzose dzaishandiswa mukurura chimwe chinhu chataiona ndechekuti dzaiswa mundiro and then dzozoenda kunoiswa pachikuwa mari dzemukwasha. I think it would also discuss about my issues iwayo. But patada kuenda now ndepekuti imimi makuonekwa kuti mune svikiro mune svikiro riri pamuri mainyanyo kushanda sei mucommunity vanga vakuziva here kuti mwana wedu itori n'anga mukubatsira vanhu? Yes, izvo community yanga yakuziva because I was now part and parcel of the community. Ukatanga chinhu hauchiiti muvacuum, chiri open to everyone. Ende vanhu vanototanga zvazvinoita nezvekuti when you start a thing zvinongoonekwa nevanhu muna kwaningi makamunzwa here shoko rinofamba very fast. Saka vane maproblems avo they come in because hapana imba isina dambudziko. Every home has its little problem. That problem inototuma munhu arike ndimbonotsvayewo ndimbonoona kuti zvakamira sei. Samama kutozikanwa kuti munobatsira misha. Ndaizikanwa zvakanyanya. Ko kuchikoro maibalansisa sei kuchikoro nebasa renyu? Palanga inini ndaitiwa kuchikoro away in town in Mutare. Mushando kwandanyanya kuitira zvinhu kwaMutare handina kuita anything. But ndaingoenda kuchikoro ndikadzokera kumusha paholiday. That's when I started doing those things. Thank you. Saka yendirembere. Alright. The other thing chakanga chiri chakuzondibata zvinezvi chino kuti tikatarisa nyaya David na Saul. Ndinoibata zvakanyanya ndichirelata to what I've been doing. Vanhu vakawanda misha yavo haina protection yaMwari. We don't dedicate our homes kuna Mwari. Tinongoti nekuti tanamata. But sometimes it's not necessary. You need to pray. Uchinamatira musha wako. Iwo musha wako iwo. Because vanhu vanopinda mumusha mako, they can do anything. There are most of the things zvinoitika mumisha ndezvekuti munhu anogona kuuya aine a spiritual mind to kill you. Do you know kuti anogona kuuya kana neshizha chairo? Shizha rinenge riine zvarinazvo utorisiya kana musiti menyu. Ndaizokuonai motofara iwo siya shizha riya rinoita zvaratumwa nemhaka yekuti musha hauna protection. Saka Mwari wedu ari pese pese.
saka taizoti manje isusu mumusha mandai patime yandaiita zveun'anga, we would now protect the home. That's when the scenario comes in. Musha unofanira kuprotectwa nemunamata. The devil on the other side, hakuna nzira inopinda pamusha isingagadzirwa ende isina ropa. We would kill an animal, a bull, rouraiwa bhuru riya wondonomwa ropa riya richipisa riya. Ainwa ndiani? Roiswa ini Imi ndima inwa ropa racho. because ndakugadzira musha. Handichazivi kuti vanoriti chii nezita racho. Saka raiswa mundiro parinenge chiti kubva pai kubva rine chitopisa kwakutomwa ndiwo musiya here. ehe Okay. musiya kwakumwa wozotora musiya uya uya wozotora musiya uya uya woiswa mumabhodhoro, then pane muti unonotorwa iye zvino is now out of my lineage, but pane muti unotorwa unenge uine, I remember kuti maita ekugadzika unenge uine mhandi. Okay. Muti uya unenge uine mhandi zviya zvokuti unogona kuita dzarutatu kuti chimwe apa chimwe apa chimwe apa, but wakabatira pachino 1 monyika mubhodhoro muya wotokwana movharira Mune ropa mune ropa muya muya, kana kutora bute motoisa futi pai imomo. Okay. Mochera manje. Nzira dzega dzega dzine magadzirirwo adzo. Do you know kuti paya pakaenda masoja achienda paine muranda wa Samuel. I mean, is it Samuel? Samuel paainamata paya. Uyu Saul achienda kuteera. Anonzi vese masoja akasvika akanomeditata. The mission was not accomplished. Anti vanga vatumwa kunouraya Samuel. Saul akatuma masoja ake about 180. Okay. Wakatuma in batches. Okay. Kuti endai munourayani David. Okay. David akanga atizira kuna Samuel. Saka vaida kunonzi vanouraya David pana Samuel. But David akasvika Samuel ari papray. Ndokubva wapindawo mupray. Ndokubva masoja ese akatumwa akasvika ndobva apindawo mupray. Asi nyaya inondibata ndeyekuti asvika patsime rekuseku, hanzi kumatsime, ndi Saul akatanga kutoita meditate aripo, kutonzarauka kutanga kutaura nezvaMwari. Praise the Lord, praise the Lord. That's how the God of us works in our homes. Munhu abva kwaine mission yekuda kuuraya, anoti asvika pagedhi pangu hana chaanoita. Hakuna zvakadaro, hakuna musha unoparadzwa nadevil as long wakaiswa mumaoko aMwari. Okay. Maybe patinoda kuuya ndepekuti mudepartment renyu musati matendeuka, musati maya kuno kusaiti, nokuti ndakaona kuti n'anga dzine madepartments akasiyana siyana. Pamaibatsira vanhu maisangana here nemasituation evanhu vanenge vachida kuuraya kana kuvhiringidza mumwe munhu? Department rangu ranga ringori rekubatsira vanorwara, kungorwara kuya uri normal, aidha kurwara kwokuti wakandirwa mhepo nemunhu. Ikoko ndo kurwara kwandaka kazhinji kacho maillness andaisangana nawo aiva yekuti unenge wakagadzirwa, umwe unenge wakasenderwa, umwe unenge wakagadzirwa zviya zvekutoti unenge wakanganiswa. But they were very less scenario. Mascenario mazhinji anga ari ekugadzira pamusha, pamisha yevanhu. Misha yevanhu zviya zvekuti panofanira kugadzirwa sei. Ndimaite izvozvo. Ende paisvika pekuti mvura haingoraswi usiku kunzi kasva, inoita kudururwa pamusha. Pamusha hapafa time yacho yataigadzira pamusha, maigadzira pamusha zviya zvekuti mvura haisiti kana usiku wongoti urasa, mvura yaitonoita zvekudururwa. Kana muchitsvaira marara hautsvairi marara achibuda kunze. Ndo mikoka. Like ndinorangarira tiri vana, kuna mbuya vaishina mazo edu tiri mwana, saka zvaitozikanwa kuti vaimwaya mvura parodi inopfuura nevana vechikoro. Anyone atsika mvura iyoyo, kungotsika mvura iyoyo aitorwara.
and isusu tatava kuudza kuti mukasvika pane mvura yakadai taitojamba kutojamba cheko saka zvine zvimwe chete here zvamuri kutaura kuti mvura inodururwa mvura iite zvekukupa tiri kuti isusu in this scenario kana kuti tiri mukati menhororondo yekufamba nebasa iri mune mhiko hakuna kusina mhiko dzako kune mhiko handiti isusu tine 10 commandments ikoko they are in their own world pane zvinhu zvavanotokoshesa zvokuti haufaniri vana zvakaita zvekuti kana uchikwira uchikuwa haufaniri kukwira nebhutsu unotobvisa bhutsu mazvona saka izvozvo zvinoratidza kuti zvine respect yazvo saka kurasa mvura irespect unozorasira vana mbuya watori padhoo uchingoti kasva mvura vana mbuya vari kusvika pamusha spiritual because we are in the spiritual world marara haangonzi buditswe muvatsvaira mumba usiku anzisa kuseri kwedhoo uchafuma uchizobvisa mangwana haraswi raswi saka some of the messages would tell us kuti pane zvinhu zviri kuteedzerwa panapa zvisingafaniri kuti zvidamburwe mukazvidambura munotogona kuita feel the consequences mukati memurimo saka tiri kutarisa engo yekuti ndanga ndichitsimbirira panyaya yemusha because chimwe chinhu zvinoti tsvimbo zvoti musha iwo musha pachezvawo iground rimwe risina kumira zvakanaka because mukati menharaunda we have some spirits panogona kuita munharaunda mune maspirits arimo ende anotogaidha nekutomana that territory anotomira neterritory yawo nezvinoitika muterritory imomo saka as long aripo musina kuidentify they will act wisely ine mamutombofa makaziva munongoti ndezvemumusha medu ndo zviri mukati menzvimbo ino ndo zvatinokoshesa tinozvironda zvabva zvasiyana pandazobuda mumusha umu ndaroorwa ndobva ndatoona kuti we are now in different spiritual worlds apa pari kunamatwa apa pane rima saka the moment I was now married ndichibva muscenario kuti nditoroorwe mukomana uyo aitoonawo ainge aine musikanzo saka ndaizoti manje ndamushopera nekuti iye haana kuerenga bhaibheri namai wake navaba zvakadaro he was always vana vanenge vatinenge tarera it's very rare kuti waite serious nechinamato because vanofila kuti my parents are still there saka makatoroorwa muchiita zvinhu izvi ndaitomushopera iye zviya zvokutomuka manje ndotota kuti iweweka ndotonyora tsamba ndonzi muka tikutaurire zviri kuitika izvozvizvi ndomuka manje kudhara kwaiti kwanyorwa tsamba ndonyora tsamba iwo mumba mako mapinda musikana akapfeka dhiresi rakadai apinda nguva dzakati akabuda nguva dzakati saka first time achireceiva ndofunga ngoti haigimiki yari kutaura musikana ari serious ndokubva aramba achingoona tsamba dzichingonyorwa achingoita zvaaita aitoitawo svika kutonyatsoonoti now she can see uye anoona saka aizondibvunza manje tasangana because inini ndanditowe kuchikoro mutare iye ari kubulawayo saka aizondibvunza tasangana kuti asonorota ndoti ndinorota asi zvimwe zvacho ndinotoona ndinogona sei ndikati ndinobudirwa saka he was so interested kungonzwa kuti tikiri ndinotora munhu anobudirwa ndo zviri muwana wenyu they experiment a lot especially kana takutarisa genealogical grounds kana kuti generations there is a generation yakuita investigations inogona kutarisawo kuchibva yaona kuti kwakuna hazvina maturo but zvinoraramika asi hazvina chi wobva watoona kwawo saka iye akapinda muthat scenario kungoti ndozvauri nai saka ndibva ndazomutora ndikati inini haugona kunditora nehunhu nezvandiri zvinhu nezvakutaura zvokuti kwenyu hazviko saka handigoni kurarama umba kwenyu manzi iyo ndoda kuda wakadari kati aiwaka takatopikisana kutonetsana because inini
in the spiritual world ndandatoratidzwa ye ndandatoratidzwa zvaari kuti hazvinaomira zvakanaka but handizive zvinoita mwari akatoita naro kupikisa kusvika baba wangu my own father vakati iwe hauendiba to that family you won't go hazviite baba wangu indakaroka baba wangu vakafuga magumbezi vakatomanikidzwa kupinda mumba ini kuti ndiroro baba wangu vakaramba vakati hazviiti ndopa zvazvakunyatsopisa because ndandato a very close friend nababa I was very close nababa wangu zvakanyanya zvokuti mai wangu vaingoti inini I cannot choose iwo taura zvauri kuda but inini ndiri kubvunza kuti are you going to be uchaita vana here iwe nekakotamire kaunoita nekudonzva konda zvokuti unenge uchito at times kana marituals acho akatopika kachembere chaiko kutodai kubata mudoso muri kuti kana muchinge maita marituals enyu kana zvasvika shawi racho kana richinge rasvika maitoita sechembere imuri musikana okay zvii zvaitika I don't know how I can explain it handizivi ndingasinyatsotsanangura sei nemhaka yekuti unenge wapossessed. Okay. So the moment you are possessed, you are now carrying another person who is not you. The spiritual realm. You in the spiritual realm. Okay. Zvakadaro zvekuti pawanga wakamboswa tuka. In the spiritual realm yako kutsimberera. Yakuita kuti udini utokotama utobata mui. Nekutodedera zviya zvekuti unotonzi kana kutaura kwacho sometimes uchisina speech kana voice rinenge rangu. Nogona kutochinja because you are now wapfeka umwe munhu asisiri iwewe. Voice ramaishandisa nderenyu kana kuti voice raitongobudawo raibuda iroro. Sometimes you don't have to haugoni kuzonareta kuti nei voice ranga richibuda nderani. Okay. But vanokunzwa manje ndo vanonyatsofila kuti ano hasisiri iye. Okay. But she's now someone. Okay, Pastor Mapras, vataura the way yavakainitiatwa nayo vaitaura zvekuninga kwavaienda kwaikupiwa mvura and then wopiwa mitemo kana muchinge makuenda hamufanire kucheuka imimi pane here mufanano uripo kune zvavo nekwamakabva kupostori? Okay, mufanano uripo mukuru. Okay. Kuti ndatoseka vachitaura. Pane fananidzo dzinogona kuita nato. Okay, 3. Chekutanga inyaya yetsvimbo yekutsigisa musha. Okay. Tsvimbo dziriko kuchivanhu kun'anga. Tsvimbo dziriko kuchipo. Indaiva neyangu tsvimbo. Imaitwa ninyu? Neyangu yaindibatsira pamatare ekuprofita. Saka nyaya yetsvimbo ndo yandiitira imwe interest yekuti zveshuwa tsvimbo hadzisingori zvinhu zvinongopiwa vanhu. Haingori miti ba. Asi dzine zvadzakasenga zvinoshandidzana nespiritual world. Okay. Then chechipiri ndechekuti ndadzidza kuti havasi vanhu vekuchechi chete vanooperator in the spiritual realm. Even kun'anga kune spiritual realm. Zvoti ukanzwa munhu achiti ndiri kuona in the spiritual realm, you should not conclude, you should not safely conclude kuti spiritual realm yari kushandisa ndeyamwari. Okay. Because is a broad I mean topic. Yeah. Then chechitatu ndo chamabvunza cheninga. Ruvara iri rwatondivhundutsa kuti kun'anga riripo because tairishandisa zvakanyanya kuchechi. Kuchipostori. Okay. Part of the initiation process yokuprofita ndeyekuti munhu aendeswa kuninga. Okay. Pavanga vachidescribe vachishayiwa zita rabva rauya musoro mangu vachidescribe chimiro kuti rinoita sekunge bako but mapako atinoziva anooneka kwaakaperera but ninga ibako rinongoenda nekuenda zvekuti muri tange mapinda mune imwe world kutange muri mubuilding but muri mubako. Saka chanyanya kundibata ipapo ndechekuti vakanzwa mazuva achitaura. Ndoda kuti from my experience pane zvandakadzidza kuti mazuva anotaura nevanotaurwa nawo muninga vakatonyorwa kare mubhaibheri kuti ndivanani. Ndandiri kucherechedza
2 Peter chapter 2 verse 4. Okay. 2 Peter chapter 2 verse 4 iri so interesting. Inoti iyo nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza asi akavakandira mutataro nokuvaisa kumakomba erima kuti vachengeterwe kutonga. Saka ngirozi dzakadzingwa kudenga dzakaiswa kumakomba erima. Mamwe makomba erima ari panyika panapa mapako neninga, nzvimbo dzinonzi dzinoyera, hamungopinde nebhutsu. Ikokoko ndokavanotandarira kokuti kana mukaenda whether muri kuita process yekuinitiata muprofita hamusi kunosangana naMwari nokuti kumakomba erima hakugara ngirozi dzaMwari, kunogara ngirozi dzakatadza kugara naMwari kudenga. Saka nawo chivindi chiripo kungava kuchechi kana kun'anga ndechekuti vanhu vanoenda kumakomba aya vachinokumbira ngirozi dzakaiswa kumakomba aya kuti uyai mushande nesu. Mwari akatadza kushanda nadzo kudenga. Muri kuona chinhu chinotyisa ipapo kuti vadiwa vateereri, musaite chivindi chekunoinvhaita vanhu vakatadza kugara navo naMwari kudenga nesimba rina Mwari rekuti akangosika nemuromo zvinhu zvikavepo akati varume ava maitiro avo handikwanisi kugara navo. Asi munhu asina simba akati regai tivainvhaite through ng'anga, through uprofita, through uroti kana uratidzwa. Thank you so much, Pastor. Thank you so much. Kwatada kuuya takuenda kunopindira chidzidzo chedu, vanhu vamaibatsira tambotaura maita zvekurapa. Iko zvino kana pane chinhu chandiri kuona kubva pakutenda kwevanhu vakawanda, asi kare uku taizvitenda nokuti taizvitenda tatisina light ratanaro. Vanhu vamaigadzira vanhu vakamira sei? Vamwe vacho they are already late because handisiwa nhasi. Yeah, of course. Vamwe vacho chandakaita muupenyu hwangu ndechekuti ndaona Mwari ndakadzokera kumusha ndikanoita effort 2 weeks ndiriko ndichipupura ndine uya wamaiziva but ndakaona Mwari. Saka iye zvinezvi ndadzokera mukati memhuri yekwedu kana ndadzoka mukati menharaunda yekwedu vakundiziva ndiri muparidzi. Saka tisati tasvika pakuva muparidzi, iko zvino tiri kuona vanhu vakapfeka zvuma. Kwenyu maishandisawo here nzira dzakadaro kubatsira vanhu? Aiwa, isusu tisitaipfeka zvuma zvacho. Imimi ndimaipfeka. But iko zvino chinangwa chezvuma izvi chaiva chii? Chaiva chekuti zvuma zvanga zviine zvazvinomiririra. Okay. Zvine zvazvinomiririra mukati melineage yekurapa. Zvinotone nemacolors azvo. Ndingachatadza kuzvinarita nhasi sechinhu chandaita nguva refu. Kune zvewhite, kune zvese zvine zvazvaimiririra. Zvaitoreva kuti kana wakapfeka zvuma zvakadai nezvakadai nezvakadai une watinoti chiko mweya unenge uinawo, mudzimu uinawo unenge wakananga izvi nezvi. Zvaigona kutsanangurwa zvakanaka kana wazikanwa kuti zvuma zvouinazvo izvi cheblack, chered, zvimwe zveblue, zvimwe zvegreen, zvimwe zvewhite. Saka zvese zvaiva emixture nekuti ukazoona zvasanganiswa pane pazviri kumiririra. Zvaisangova zvuma zvokuti unongoti chuma ichi hachina basa, kana ndanotenga chuma changu ndagadzira ndaisa muro. Zvatosiyana nezve makeup zvatinazvo nhasi. Izvozvo zvainga zvine nekuti zvaitoti kana zvagadzirwa zvine pazvinotomboiswa zvonoyereswa kuti zvione kuzopfekwa. Hazvingonzi zvuma, wongonzi tora upfeke. Chinhu chese chiri mulineage yekuita nechekuita nekurapa kana kuti zvinoyereswa. Saka muchiona dzimwe nguva kana vanhu vaipa munhu mushonga havangopi kuti ndo unoita kanenge kakubvuta. Pamwe kana uri kudya porridge remushonga unogona kunzi dya nezvizvi kana uku udya uchiita kudya nechibhakera kana kudya nechibhakera porridge. Saka ndokuyeresa kwacho kwatitaura ndo maprinciples anofanira kusvinga achishandiswa in that lineage kuti zvinhu zvako zvidii zviendeke. But imimi pane here zvuma zvamunozivawo? Pana ngave nemubvunzo murume wangu ane zvuma
mumaoko, zvuma muhuro, haasi munhu ari straight. Mukadzi wangu ane zvuma muchiuno, ari kuti ndakagadzirwa nokuda kwemachalenji atiri kusangana nawo mukati memba because of you, saka ndakapiwa zvuma izvi. Pane here ruzivo rwamunaro pamusoro tibatsire vateereri? Pamusoro pezvuma handina hangu zvakanyanya. Okay. Asi zvuma nenyora zvinofambirana. Because pane chuma dzimwe nguva anenge akatoiswa nyora. Okay. Saka nyora dzaibatsirana nezvuma palineage yaainayo yemudzimu waari kufamba nawo. Ehe. Kana kuti ari kurapwa, zvanzi tiri kukurapira. Okay. Kuti iwo uite nyora idzi, tiri kudzitemera apa, todzitemera apa, Okay. todzitemera apa pachipfuva. Dzimwe dzaitemererwa kana wari varume dzaigonotemererwa pamusana mumapfudzi mungunzi ugwinye munhu wemurume. Saka dzimwewo dzaiti pane zvuma muchiuno maiswa futi nenyora. Ehe. Saka idzodzo manje padzinoiswa nyora dzinenge dzaakufambirana. Zvine connection yazvinoita nezvuma because zvinenge zvakainitiatwa ka. Saka zvinofanira chatisingaziye pakunamata ndechekuti hapana chisina nzeve. Zvinhu zvese zvakasikwa naMwari zvinonzwa. Zvine nzeve. Munhu chete ndiye akanzi apiwe simba pamusoro pezvinhu izvozvo, asi haana simba. Saka zvinotaurirwa zvuma izvo, takugadzira iwewe kuti unogare pamunhu. Basa rako uchazonodai uchidai zvinonzwa. Saka kana zvasvika manje pamunhu paya pazvataurirwa, handi zvainitiatwa zvaiswa mundiro. Zvataurirwa buteriya it's very dangerous. Very. Mukaona rupondwa pamachipisi apa, munoona kunga chisina basa. But ndo chinhu chine basa buteriya. Because buteriya nendiro nezvuma nekuzochekerwa nyora zvinhu zvinofambidzana. Zvine nyaya imwe chete yekuti zvinotaurirwa. Yes, no, zvinotaurirwa zvekuita. Kana uchinge masvika, basa renyu ramunofanira kuita nderekuti kana vanhu vari uda kukushandisa imi, zvino zvandoda kushandisai ndakudaidza zita renyu. Munonzani? Zita renyu? Adini Mumba. Endai kuna Adini Mumba, ndakakutumai. Kana masvika ikoko hakuna mari yake ichashanda. Mari dzese ngadziuye panapa. Kana akashanda zvinenge hakuna chinofamba, vana wake havaroorwi. Vana wake havaroori. Iye wacho ngaashandire isusu. Ndo zvamuri kunoita kana maendako. Zvine nzeve. Zvine nzeve zvinonzi. Ende zvinonospoita exactly hazvimboposhi. Zvinoita inemo. Saka tiri kuti isusu the moment munhu akapfeka part and parcel zvinhu zvakaita saizvozvo zvine nyaya. Hazvingotorwika from musika ndototanga kutopfeka. Aiwa, kana zvibhengo zviya zviripo zvinenge chisinga clip kudai chinosara chiri hanging chai. Hachingopfekwi. One ring iri rakatendera raundi. Pamunondipfekedza muchatisi munotaura wani. Kana ring muchikwanisa kuti iwe ring wakunogara pana Mai Samudzi, iwe Mai Samudzi nichakuda kusvika Jesu achiuya, kusvika tiparadzane nerufu. Hatotaura ring. This is going to happen. Toda kutenda mai vedu. Ndo zvichatoitika izvozvo. Toda kutenda mai vedu. Saka imi taurai neni turning point pamakasiyana nezvinhu izvi. Zvii zvazvaitika? Turning point ndakapfimbwa nemusabata. Musabata bva handida. Saka baba vangu vanotiwo pamusi wekuroorwa vanoti uyu haendibo. Munyaya akati aiwa ndatouya kuzomutora. Ndakatoroorwa. Baba vangu vakazonza mukoma azviite. Mwana akasazoroorwa anochema newe. Saka igira mwana aroorwa. All right.
saka ndoita sei saka ndichipinda hako nedoro rako waimwa doro mvura hako apo baba vangu wakatora gumbezi wakatora pasa wakawaridza wakatasawo madziro pfuma bva yabviswa ndobva zvanzi haaendi handi akakutaurira here kuti anobudirwa zvikanzi yakatitaurira zvikanzi 5 cents nekuti muri kutora neshawira hamusi kurisiya pano ndobva wabvisa 5 cents ndobva waisa mundiro ndokuisa pfuma yese ndobva yaiswa ndobva zvatopera pfuma yandakatosiyiwa ndava kunzi mai risina mhodzi ndobva watoenda wakwasha ndobva tozondidaidza zviya zvaitwa kudhara zviya kudhara waiti kana wakubviswa pamba penyu nonzi tipe timbondomutengera mbatya ndomabvira ataiita kare otorongedza bhegi rangu nemadhoiri angu okutoenda kumurume tasvika kuya kumurume ini ndaimutumira manje manecklace because we that world ka saka ndiri musikana ndaimutumira manecklace ndakasvika akanzi ndandanda pawindo ndofunga akabvisa paangari ndobvaisa pawindo ndikati ndozvawaita manecklace angu chichi zvikanzi isusu hatipfeki mutemo inyu mutemo haikona zvekumbotamba munhu anga akadzidzisa mutemo zvokuti akasvika pamudzidzisa kuti kunosungwa madhuku kuchechi hakuendi kumusoro wakashama nyange ake iye anga asiri saka imimi muri kuti mukusangana kwenyu naMwari zvaivepo through marriage zvakaya through marriage alright ndoda kuti timbofamba tese karwendo aka muri marriage mapindamo makatotanga nekuenda kuchechi here kana kuti makatombonetsana zvekudai ndakatomboenda kumusha kwedu ndaitonoshopera nchibva mumasabasa hazvibvi zvekumhanya hazvibvi zvekumhanya unotoroswa kuti kumba kwati ndakatora makore ndinodara kuti ndinofunga ndakaita first child kunana second child uko ndokwandakatanga kunzwisisa haraibuda pamusha ivo varidzi vemusha vaiti kuti atezvara wangu wakangoti musiye akadaro ndozvatakahandi wakadanana sei wakadaro amweni wangu iye waipenga amweni wangu original was the one wakatoya nesabata racho saka semunhu akauya akaintrodusa sabata vanhu wakaritambira musha wese ukatekeshera nesabata wazongoona muroro akuya from Norway vakambonetseka she took her time pana akakuitira here bible study handina inini atezvara wangu wanganga wari elder zvekumamisha zviya zviya zvekuti panoya mapasta achiyazokolekta chegumi chichi saka mapasta aiuya friday ozoenda sunday saka zvazvaita ndezvekuti vaibva muti mapasta aibva audzwa kuti ing'anga munorara kupi munonorara naye ndaipuwa ndandine imba yakakura saka vaizorarawo mune maspare saka inini I think vaingonamata hapana pasta akambogara pasina akaita study nini vaingonamata prayer was just the weapon in the family vaingonamata madhara yaingosiyana mira munamato wavo buda odi oenda saka zvakatora ndane second child takaenda kunyazura amweni atezvara wangu wakanditi amweni wakati havasi kuenda kumusangano zvanzi atezvara wangu handienda nemurooro wangu anonondibikira handei mumakoti ndobva taenda tasvika kuya kunyazura kwakaimbwa tenzi kuri kuvhuvhuta manhanda atokwira kwai yakaimba iyoyo zvakandipunzira pasi yakaimba haikona kuimba kuri nhasi kuti anoimbwa vanhu vachimhanya yakaimbwa zvinopenetrata kusvika pabhonzo pazvandibata ndikati nekuti inoti iyo mananda anonditerera nyarara chinyarara kana kushatirwa kwenyanza mashawi kana wanu kana chinyi ipapo mvura inganyudzi ngarawa kuna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyarara that was me. That was the turning point. Yes. Rwakaimbwa
nekwaya Kuimba. yanga yakakura Kuimba. papari pacamp meeting yepanyazura ndakanodunura musoro wanga wakarukwa mabhanzi Hakuna akakudza zvekuita. handina ndakangoudzwa kuti bedzi kana wakubhabhatidzwa hakurukwi musoro saka I was not baptized ndakarukwa wekare vanga vaine kakubata kawo kakari very sensitive. I remember vanga vakapfeka mawigi akaraswa pacamp meeting iyo wigi dzakabviswa nemadzimai mawivhi akanobviswa madhimoni ari kubuda mumawivhi ndozvakandivhundutsa kuti kana wivhi yaiswa mumusoro munhu akubuda dhimoni kwini ndiri kumbonyatsoitei nezvandinazvo. That was my turning point and I was baptized. Makabva mabhabhatidzwa pacamp meeting. Machira enyu chii chakaitika? Machira angu zvakaita ndezvekuti pandakaenda mumusha umu handakuenda nawo handakumboenda kana nechii kana nenhekwe kana zvakasara zvese mamutare. Then my younger brother anonditeedzera akazondifonera akati naisisi toitei nezvinhu zvenyu tikati noini tatendeuka ndakaona Mwari kuno endei munozvirasa kana kunoisa murwizi hazvina kana anombobatira ende ndichanamata kuti pashayikwe kana even mwana wemuri medu achanzi ndiye ane shawiro. Saka ndakanamata until 2023 handina akandiudza. Baba vangu vakaita mumwe mudzimai ndobva vaita vana vaino ndobva amai vaya vaenda nevana vaya vaenda nevana vaya ndakazoti ndamaifiudzi ndobva ndazozivana nevanavo naamai vanga vachiri vapenyu. Saka semunhu akarerwa naamai avo panguva yangu hatina kunetsana kuzivana nekugamuchirana. Saka vakazoti vakufa vakati ndiri kukusira hanzvadzi dzakwenzi. Saka mamangu sipahanzvadzi dzangu pane yakaenda kuUK yaenda kuUK mwana wake ndobva kutanga kudonzva achiputsikawo kuchikoro zvandaitei. Saka pana akanditaurira I was aware nawe kuti pane zviri kuitika musaka communication dzimwe nguva mune muchingoti everyone is okay. Saka pakazouya kuno ini ndandiri kuSouth Africa mwana uya ndobva zvakaitwa ndobva zvambotiraiwo zvakaitwa ini handina kuziva. Saka pakazoita umwe murooro akazoti naitete muruziva here kuti mwana wanhingi ari kurwara tikataita sei zvanzi ari kudai isusu ndobva ndati ndozvataita kaizvo ko havana kundiudza nei ndobva ndamufonera ndikati brother just nothing hapana zviripo just cancel it kuzviramba nezita raJesu kuti hatimbokudai kana hatimbokuzivai kuramba chinhu icho ndozvandaita pawainzwa paipa uchinzi tete risina mhodzi vanobudirwa waibudirwa izvo ndozvandaita izvo zvakumwana wako zvekutoti hanzi akuita akachemberera auti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakatozvinamatira kuti hakuna of the family member anofanira kuzosangana nezvinhu izvi akudaidzwa kunzi kwana vamwe mbuya vaivai vakazenga wakunamata asi kwazomuka wamwe wamuka. Saka that was my prayer and it is over. It's now about 2 years down the line. Zvakabva zvapera yakanzwisisa. Toda kutenda Mwari pasa ndichada kuti mupewo pfupiso yenyu but ndoda kuya kwamuri nguva dzedu dzafambadzo but ndine pfungwa zvinhu zviviri zvandoda kuti musheye nevateereri zvandinofunga kuti zvakatikoshera. Number 1 manga muchitaura kuti misha wese nzira dzose dzemisha dzinogadzira. Someone anogona kuya neshizha kana tambo chaicho iyo otosiya because ndinorangarira pane imwe nguva pane imwe mhuri yakarumwa nenyoka but nyoka iye kuzotsvaka kudai chinhu chavaingoona mumbe rodzi vaingoona rodzi but vaitoziva kuti no pane nyoka yafamba pa but chinhu chavakangovangosimudza zvese vaingoona rodzi. Number 2 ishe ndoda kuti mupedze nayo ishe kunamata time yakakosha yekunamata. Takatarisana nenyaya dzekuroya nyaya dzekubata-bata inguva ipi. Saka zvinhu zviviri zvandoda kuti mungosamarisa. Alright. Ndotanga kusamarisa panyaya yemusha. Satani anoziva ugaro hwedu anoziva genealogical line yedu isi achitomboziva zvakaitwa nemadzibaba edu musha.
sometimes he is now carrying my names. Sometimes he's carrying my rituals akaitwa. Sometimes he's carrying pane nyaya dzakaitika. Okay. Ndosaka toenda paBhayibheri toti isusu Mwari vanoti iwe ndinorova vana nekuda kwezvizvo madzibaba. Vanhu vazhinji tiri kurerwa nyaya dzimwe dzatisingambozivi nemhaka yekusatya Mwari. Saka pamusha kana kuti mukati memhuri ngative nepurogiramu yekunamata. Nyaya nguva inonamata Lamentation anotaura pana Lamentation chapter 2 pavhesi ya18 and 19 mukaimudanidzire pakutanga kwenguva dzose. That's when panopupurira zuva kuti mangwana mairisina mudzi should remain. Asi mairisina mudzi musamutendere kuti adarike mangwana. Kunopupurirwa nezuva nezuro mapisarema anodaro kuti zuva rezuro rinopupurirwa pa12 midnight. Hazvina mhosva kuti uri pai, but tinofanirwa kumuka 12 midnight tinomata. Kana tarara kuma 9:10 isa alarm ujairire kuziva kuti pa12 midnight panonamata. Mai wangu vaisoti 12 midnight vanokumutsa. Vane mbengo kutaura kuti mangwana tichaenda kumunda, tichaenda nekudai, but vaindimutsa pa12 midnight. Ndaisanzwisisa kuti why vaizondibvunza kuti tiri kunoitei mangwana. Wobva wati kana wapedza kuti ngatinamatei, iwo unofanira kutaura basa ravataura ri kuti mati toita zva. Saka ndoda kuti inini ndo patinobreaka some of the cases dziri mukati mewana wedu. We need to sit down mukati memhuri. Vana vega vega ane character yake. Let's take time tichitaura naMwari pamusoro pemacharacters evana vedu, pamusoro pemagenealogical lineage. Mamwe maseinema ane zvituko, mimwe mitupo ine zvituko, mimwe nyaya dzimwe dzakaitwa nemadzibaba edu. Vanhu vakanyarara and it has been very silent. And tsvimbo idzodzo dzirimo mumba, let me also add on that. Dzine nyaya dzadzo dziri kutoitika mudzimba. Dzimwe dzakatoisirwa kuti vana havaroro, dzimwe dzakatoisirwa kunzi havaroro, kana kuti vachapota vachingorambana zvaingoitwa kumadzibaba avo. Saka pane macases andakubreakwa. The moment we sit down and talk naMwari, Mwari vanotipa marevelation. Wakakomborerwa une hanya hanzi zvikanzi yanzi usingagari panogara wadani neusingafambi panzira yawakaipa, asi unorangarira murayiro waJehovha masikati neusiku, because usiku ndio huri munhu. Masikati ano handisi munhu, usiku ndio handiri munhu. Why? Because ndane ukama neakandisika. I have to sit down neakandisika one on one. Saka it's either usiku uyu munogona kuita ukama neakakusikai kana ukama nemweya tsvina. Nekuti mweya tsvina patinorara paya kana tisina kuperera pana Mwari, aiwa inotijamba. Nevari kudzidzira kuroya chaivo vanotongoya mumba muchitoonekwa makarara zvenyu, hamuna kana kusimira. Vanotombokujamba vachienda vachidzoka, munoitwa zvamunoda ende hamumuki, mune muchiita madzikirira. Mbozi vane maitiro avanoita kuti imi murari ende munorodza ngonono nekuva nesiriri vachiita zvavanoda mumba menyumo. Thank you so much. I think we need part 2 yekutaura zvakadzika. Vari kutaura from experience. Chandafarira havana kuwiswa kuchechi nokuda kwemarriage. Vakasangana naMwari mushure mekunge vaenda kukemeeting. Ende mangotaura in passing kuti makatozombodzokera kunoparidza mukaudza vanhu kuti nzira yandaifamba handiyo nzira yaMwari. Muparidzi mukuru, kana tichivada munotibata, tinokumbirawo pasangano redu vashare testimony yavo nei, nokuti muimba yaMwari kune vanhu vasiri kunzwisisa nyaya dzine chekuita neuroyi, nyaya dzine chekuita neun'anga. Pastor, tivharireyo. Tikaverenga Mabasa chapter 19 vhesi ya18 na 19. Zvino vazhinji vakanga vatenda vakauya vakareurura nekurondedzera zvemabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose. Vakaverenga mutengo wadzo wakakwana kuti waiva masirivha ane zviuru zvina 50. Now chandafarira pakunarita kwavari mataura kuti maverenga kuna nere kuna Mabasa avapostora chapter 19 verse 18 na 19. Ndiri kufarira kuti vhesi iri kutsigira process yese upenyu hwavo kuti vakatenda kuna Kristu, iko zvino zvavakurondedzera zvavaiita. Hachisi chitema
kuti titaure kwatakabva. Zvinhu zvinobatsira kuti vari mazviri vagone kuona zvazvakaipira, vagone kuona musuwo wekubuda mazviri. Then chekupedzisira ndechekuti vakapisa zvinhu zvavo zvakaraswa. She managed to get rid yezvinhu zvavaishandisa. Toda kuti kuvateereri hakuna chinhu chakaipa sekuenda kuchechi uine zvimwe zvinhu zvavainazvo kupa, ingava tsvimbo, maybe wakaipiwa panhaka, zvingava zvuma zviri kusungirirwa muchiuno. Munhu anogona kutoita elder aine chuma chake, munhu anogona kutoita mudhikoni aine hari yake, munhu anogona kutoita muprofita mukuru pasangano aine kakona kaanoenda achinoteketera nekutaura nyaya dzake. But kana vanhu vasangana naJesu, zvese izvi zvinoraswa. Vanzi varoma vakazvirasa nekuzviparadza zvikapiswa. Tinoda kutenda vadiwa vateereri. Mai vangu, thank you so much nekuuya kuzotestify pamusoro peukuru waMwari ari kudenga. Tiri kutarisira kuti todaita part 2 yakasimba, especially kukosha kwemunamato. Apa tangotaura tichimhanya 12 midnight 1 2 3 zvakakosherei. Ndonguva inopatrola ufuti varoi iyoyo. Hanzi vese vanoda kudzidzira vanotanga kumba kwenyu. Tiri muhondo yaMwari naSatani. Ndivigewo muchanza cheruoko rwenyu. Pastor Mapurasi, tinamatireyo. Tinotenda, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga kumusoro, toda kutendai nekuti kubata kwenyu kunooneka paupenyu huno. Kunooneka zvakadaro zvekuti kana tanga tiri kuseri takakwidibirwa nemakomo emweya yakaipa, imi Mwari munotidhonza kuti tiuye kuchiedza. Toda kutenda netestimony yataurwa pano inotaridza kushanda kwenyu, kubvisa munhu muun'anga wokubva nawo paudiki kusvikira vava muparidzi mukuru mukati mesangano. Navazhinji vanga vari kushanda nemweya yakaipa nekuvhiringidzwa nayo, makavasunungura kuti vauye kuchiedza. Vanogona kuita boka revamwe vachiri n'anga, boka revamwe vachiri kushanda nen'anga idzi kunyange vachinamata, vamwe vachiri kutofambisirwa mabhizinesi nekuenda kun'anga. Zvino kana makabvisa ava vaiita basa racho, watimoo vari kuenda kunobatsirwa. Mamuri mune simba rekudzikinura. Nyenutsai mwoyo yevanhu vari mazviri kuti vaone kuipa kwazvo, nekuti hakuna munhu anodya sendi raSatani mahara. Hakuna lunch yemahara inopiwa nowakaipa. Dai tingauya kuna Kristu panguva ichiripo. Toda kutendai nekunzwa munamato neshungu dzemwoyo yedu muzita raJesu. Amen. God bless you. Tosangana pa program inotevera chiKristu nechivanhu. God bless. Amen.